Tinokutambirai mabuja akanaka kunhau dzomanhoko dzanyasi zuva rogumi nopfumbamwe mwedzi uno waKubvumbi. Ipapa mazuva 309 309 days pachirungu ayo jobhosikara achiri mujere yenyasi pakaita kunyangariwa chaiko. Wobatiro ZANU-PF watanda manji kuita zvidavado zvavo kuita kunakidzana chaiko. Kureketa kuno muchini wavo waita kudirwa mapfuta mamwe ekuti unyatsotekaire zvisvinu nokutoti ipapa watanda kupanana dzimwotika mbishi dziri kubuhwa mumapepa munoita kuita kuonerera imi. Ipapa pa wese wakanzi wachagoita maMP musarudzo dzawakaitirana dziya wese wari kugopuwa dzimwotika yokuti waitekaire nayo pokare nokuti wagoende koita basa rekutsvaka utsigiro. Wabi yedu zvavo. Ipapa kana kuti mariyo wakaiboyepi zviri bari kuziya kuti wakaiboyepi. Pakaita kuoma chaiko. Asi regai tirambe takandolinga. Wamwe wakangwara wobatoro CCC wagopinda mumagrupu oZanu-PF ari mumatunhu akasiyana siyana bvowatanda kureketa nozvokuparidza wachiparidzapo kare nozvokuvhotera chamisa. Wabuyawo wamwe wakabva waita kuvhariwa panze asi wamwe wakaramba wandorimo zvokutoti zviri kutoita kunakidza kuta kuzviringa zvinoita kunakidza chaiko. Rekai hedu tione kuti zvinenge zvizoperera papi. Ipapa ndipo munotoona kutoti peno shiri yakabvuta rekeni hweno huno. Rekai henyu murambe makalinga tichiona. Takalingana nesarudzo kudari inonzi Brandest Foundation vaiyagoreketayo kuti wanhu vayakagobvunza wanosvika zvikamu 45 kubva muzana waagotoreketa kutoti aiwa isusu takatomirira kuvhota nokuti takatonyoresa kare tiri kutoda chaizvo kuti tiende kovhota. Rekai tirambe takaona kuti chokwadi chirei kuti wanhu vakawanda vachaburika kuenda kovhota hwendo huno. Asi hwendo huno zvakafitira kunakidza. Rekai tirambe takaringa tichasangana musi wokuvhotawo tichiona kuti zvakamira sei. Tiri panhau inochokwenda nesarudzo pokare woZBC wanga watonyepa wareketa mapwapwa avo kuti kwaiwo SADC Electoral Advisory Council yagotoreketa kuti Zimbabwe yanhadzirira kuti iite sarudzo. Iwo SADC Electoral Advisory Council wazoburitsa mureketo nyasi mumapepanhau wachitoreketa kuti aiwa gorekai kutetekera zviri kureketika nevamwe nekuti tati tanyepana kuti tizive kuti ichokwadi cherei kuti Zimbabwe yanhadzirira kana kuti yati yanhadzirira ba. Ndipo unotoona kuti waita kubatiwa chaiko, kubatiwa pachena, kutanikiwa. Rekai tione kuti wachazviita sei asi pakaita kuoma chaiko. Dare romakurukota wamunangarwa ragoburisa iro kuti kwaiwa nhadzira komiti inoita zvokuringa nokuwizana nonyaya yekusenzesiwa kwezvinodhaka zvisingabvumiwe madrugs pachirungu. Ipapa tamirira kuona kuti vanenge vachimbozviita sei. Waribecha wagoreketa kuti chii chinenge chiitika. Ticharamba takandoringa kuti tione kuti vanenge vachizviita sei. Ipapawo pokare wagotoreketayo kutoti pokare dare remakurukota ranyanya kubvumirana kuti wese wari kuchera chichehwa lithium wachafanira kuti waite zvokuti wachipepete mbichana kuti chigone kutengeseka zviri pamutemo kunze kwenyika. Painenge iribe kupepetiwa paribe kweri kuenda. Rekai tione kuti wacharamba here wakatsikirira ipapa kana kuti zvinenge zviita sei. Tinenge chizokunyepai pazvinenge zvakuitika. Wozimuseki watifadza nyasi wagoburitsayo kuti kwai wachavhura pokare kubva zuva rochisere kusvikira zuva rochi12 mwedzi uri kuuyayu kuti wanhu wakatadza kunyoresa bvunzo dzavada kunyora pakupera kwegore rino wakone kuenda konyoresa. Izvi zvinofadza dai zvaramba zvakaita kudando idi. Tikuramba tichindotenda kuti yawe aita kubvawa nayo wanhu nokuti pakaita kunyangariwa chaiko. Tirikuramba tichizvitenda izvi dai zvaenderera mberi. Waribe hawo kuzotinyepa kuti mari inenge ichisenzesiwa mari yomunyikayo inenge imbori mari. Ticharamba takaringa kuti inenge iri mari ipapa. Jobhosikara kwaiya gonza achapuwa rimwe mhosva pokare yaari kunangidziwa kuti agoita
kwai mhosva yekundoita hunhu hwakanyangara wakomana unobva watoona kuti pakatoita kuoma chaiko. Apa ufunga kuti atopedza mwedzi 10 chaiyo ari mujerehwi kutongiwa nyaya ichipera pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti ichapera sei iyoyi. Peno magweta achakona kumirira ikasiyiwa zviri baari kuziwa. Hubert Enjere kureketa kuno kwai anogona kupinziwa mushishi nokutoti nyaya yogold mafia kwai yapinda kudare roparamende yekuBritain kuimba yepamusoro. Rekai tione kuti iwowo imba yepamusoro kuBritainiwa wachagoita zvokudini. Ticharamba takaringa hedu, tinenge chizokunyepaipo zvinenge zviri kureketeka nekuitikapo. Pagonzi kune vanhu vatanhatu waisenza kukanzuru yobhikita wakaita zvokubvumirana wegani wakatora chikwereti chaicho chokanzuru kukanzuru kuti kanzuru iite ndiyo chikwereti chaicho chokuti wakone zvavo kutenga dzimotika dzavo dzavanoda. Ipapa kwai wagosenzesa mari inoita zviuru 200 chaiwo $200,000 pakaita kuoma chaiko. Tikai tione kuti zvichapera sei. Kwai wasungiwa neiyo Zimbabwe Anti-Corruption Commission. Rekai tione kuti wachaipedza sei iyoyi. Chatinoziva wazhinji wacho wanondoita iyo bate rege. Rekai tirambe takaringama. Tikaringadzo mari hwendo huno wazobvuma manje kuti mari iya yapfuura churu. Ipapapa kwai dhora ribodzi rekuAmerica nyasi ringeri kutengiwa nochuru chibodzi chino masendi 23 1023 cents pachirungu. Ipapa wakagopa mari inoita mamirioni 10 kumakambani kuti akone kugweta zvaanoda. Toramba tichizvitenda. Kumitambo kamufana kanonzi munetsi kaye kari kutambira iko kuFrance kwai kagonzi kachakona kugopuwa mubayiro weinonzi Mark Vivian Foy Award. Rekai tirambe takaringa ipapa tichindohwewa nokukwena mhuno nokasiyamwa kuti dai zvaita kudando zviite zviri nani. Peno kakaisiwawo pamhepo zvinoita kuti nyika yedu ikone kugofurwawo nomhepo. Tione tichiramba takandoringa. Tiringe dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kwai kune makambani omagweta anoita zana nowairi ari kuita kuferefetiwa neinonzi Special Investigation Unit nokuti kwai wagotambira mari dzavanga vasingafaniri kutambira dzinoita mari yomuSouth Africa zviuru mamirioni 340 million rands pachirungu pakatoita kunyangariwa. Kwai ipapa mari wagoiboya ichibva kune inonzi Road Accident Fund inobhadhara wanenge wakuwara mumugwagwa iya. Pakaita kuoma. Rekai tirambe takaringa ipapa. Kambani yoAirlink iri kuramba ichindoenderera mberi nokusimukira nosimukira. Kwai izvezvi yatoenda kokumbira kutoti imi tibvumidzei kuti tiise ndege 2 pazuva kuingidzira pane dziripo kare dzinenge dzichienda kuHarare dzichibva kuJohannesburg. Mukaona zvadari moziva kuti nyika yedu inokona kunge yakuita turi nani. Peno wakawanditsa ndokutoti waderedze mitengo yomatiketi ondege nokuti kutiwo wese nana tomboti wakone kugokwirawo ndege dzi. Rekai tione kuti zvichapera sei, asi zvakafitira kuzoramba zvindakidza kana zvikaramba zvakadandi. Kuguta guru roSudan izvezvi kwai kuno zvipatara 5 basi zviri kusenza. Guta rine vanhu mamirioni 10. Pafungei ipapo hondo yakaita kunyangarawo komana. Tinoida dai yaita kupera chaiko. Tiri kuramba chindonamatira yawe kuti apedze hondo yakadari. Asi tiri kuziya hedu kuti kuzadzisako magwaro pokare nokuti ndo zvakareketeka izvi nomwanakomana achireketa kuti kana mukaona zvaakuitika hondo nokumukirana nokuda kuita makwai okumukirana moziva kuti ndaamumhera kubenuka. Rekai gadzirirai wanhu Ishe waakuda kubenuka. Kune varume vatanhatu warambiwa kupuwa bhero kunyika yeUganda wachinzi kwai wari kunenedzerwa kuti kwai vari kuita zvoungochani. Mutemo uya wabva waita kutandapo kare kuita kuwadzipa chaiko. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa. Tikundoshuvira kutoti zvireke kugonyangara chaiko nokuti kuningisika kwazvoka paribe chisvinu chaiko. Umwe akamboita gurukota raya Jamee
kwai izvezvi kunyika yogambia kwai izvezvizvi agotonzi akaita zvinhu zvinoita kukuwadza vanhu nokukuwadza kodzero dzevanhu inonzi pachirungu crimes against humanity. Rekai tione kuti mutsepwede yacho ichamusvitsa papi. Ipapa ari kutongiwa ari kuSwitzerland. Ticharamba takaringa kuti inenge ichipera sei iyoyi, tichizokunyepai. Tafara chaizvo tichinyepiwa kuti kuno wabvana vanoita vasere wakanga wapambiwa kudunhu Kaduna kuNigeria masondo mairi apfuura wakwanisa kutiza. Tiri kutenda yawedi awapa simba nomazano nokuwavhurira peno waita kuvhuriwa zvakaita wadzidzi zviya zvakaitirwa Petro kutoti unotobuditsiwa iwo vanhu vakaita kurara apa uchibuditsiwa uchitoenda. Tiri kuramba tichizvitenda izvi. Dai zvaenderera mberi wapone wakawanda. Kundoshuvira kuti dai wasina tinondoshuvira kuti wange wasina kukuwadziwa chaiko nekuti mabhinya aya masvinu bam. Nyasi mutambo UEFA Champions League iri kuenderera mberi. Tamirira iyo mangwana inenge iri kutambawo chikwata choManchester United. Tiri ipapo mabuja rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.